vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my own story. Makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 57 years ekuberekwa. Ndainge ndimboriwo musoja but pane patakazombovawo jet ndokubva tazowana mari umwe neumwe pajet iro ratakarova takati tagovana mari, then umwe neumwe akabva azoenda akabva azonotanga chibusiness chake. Inini ndakatangawo ndichiita zvekutengesa macarpets, then ndokubva ndazoita zvekare hardware, but by the time pandakazotanga kuitawo zvemahardware ndainge ndatoromba ndatosimbisawo mabusinesses angu nemushonga uyo wandakapiwa neimwe n'anga. But pari zvino mukomanashe, zvinhu zvangu izvi zvakandiudza kuti ndava pedo nekufa. Ndikazvibvunza kuti why, zvikabva zvati tiri kuzviona kuti wava nekamwe kakushangendira, kamwe kakungwarisisa kawava nako. Saka ndiri kutya kuti zvimwe kuda zvinhu izvi zvava kuda kuti zvinge zvichisarudza pakati pevana vangu kuti izvozvo zvisazofa, because pakaitwa mhiko dzacho zvakanziwo zuva randinofa nazvo ndo pazvinobva zvazofa. Saka ndinotya kuti zvimwe kuda izvo zvakawana dzimwe nzira dzekuti izvo kana ndikafa inini kana zvandiuraya zvobva zvazosara manje zvichisarudza uyo anozozvichengeta, anozopota achizvipa chikafu pakati pevana vangu. Mukoma, zvinhu zvangu izvi zvakanditi izvo mu60 years handisi kuzopinda. Ndinogara ndichizvipfugamira ndichizvikumbira kuti komadii mangondiudza zuva rekufa kwangu. Izvo zvinobva zvangondiseka hazvo, zvobva zvangoti ko unodireiko kuziva zuva rekufa kwako, chingoziva kuti mu60 years hatisi kuzokutendedza kuti unge uchizopinda, nekuti tinoona kuti ruzivo rwako rwanyanyisa. So mukomana, inini pandakaromba ndakaendawo kune vamwe sekuru ava vainge vachigara kumudzi. Saka vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni mune imwe nzvimbo kwakaita kumakomo. Vanhu veko vakabva vazondiudza kuti vanhu veko ivo vainge vachiita zvekuviga vafi vavo mumapako. Saka sekuru vainge vaine rimwe guva iro ravainge vakatageta mushure mekunge munhu iyeye avigirwa mubako. Saka vainge vachida kuti tinge tichizoitira mhiko dzedu ikoko tiri mumubako imomo, but vaingopota vachiuya kuzondicheka chete masikati, ivo nevamwe vavo, vamwe varume avo vavainge vachishandidzana navo vaviri vainge vakangoita chimusasa chavo vari panze. Inini ndainge ndingorimo mubako imomo ndiine mufi iyeye uyo ainge ava kutonhowa ava kutohora. Mukomanashi, by the time pandakazofunga izvi zvekuromba ndainge ndavawo nesmall house yangu. Munongozivawo kuti munhu kana wavawo nechibusiness kuti ungoramba uine mukadzi 1 panoti netsei. Saka uyo wandakazosarudza, mukadzi wandakazosarudza iye ainge ari mundevele. Saka mukadzi uyu ainge achinyanyisa kudisisa mari apa nerunako rwake. Ndaiti kana ndikamunyima mari akatanga kuchema, akatanga kuti saka haundidi, ndaibva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza zvekuti ndaidzokera kumba. Mudzimai aiti kana akandibvunza kuti zvino zvamava kutora mari yacho iyo yamakati ndo yamuri kuda kushandisa kuti munge muchizohodha zvekare. Munongoziva kuti mabusinesses edu emuno muZim panenge paine profit yako zvekare ndo panenge paine mari yekuhodha. Mudzimai ndaibva ndatosarudza kuti ndinge ndichimutuka kana kumurova, ndobva ndamutorera mari iyo yandinenge ndamubatisa, ndobva ndadzokera nayo kumukadzi wangu uya wandainge ndichida nemwoyo wangu, but akazoti abatira pamovhiri manje. Ndakabva ndazoenda ndokubva ndazonomuroora, shopu yangu ikasara isina kana chinhu. Mudzimai ndikamunyepera kuti ndainge ndakabirwa mari nematsotsi, but ndakangoti ndichingobva mukunomuroora ndakamusiya kukumba kwavo. Saka ndakabva ndazomutsvakira chirumu muBulawayo, achiti iye ainge achida kumbozorora, ainge aneta nekungogara muHarare because ndakangosanganawo naye kuBulawayo ikoko. Ndokubva ndatomuhijeka ndikamunyengerera kuti ange achizouya kuzogara muHarare pedo neni, but ipapo akabva ati ndikuda kugara padhuze
naamai vangu because ndinotya kuti mukadzi wako anozondiroya. So munhu wangu ndakabva ndazomutsvakira kwekugara kuBulawayo ikoko. Mukomana She, nerimwe zuva ndakangonzwa zvichingonditi chimboenda kunoona munhu wako kuBulawayo, ndokubva ndatodhiraivha ndichitoenda kuBulawayo. Mukomana She, ndainge ndisina kana kutombomuzivisa mukadzi wangu kuti ndainge ndiri munzira ndichiuya. Ndakazoti ndasvika paya ndikatoona munhu ainge akatokembesa, ainge aine murume wake. Chakandirwadza ndechekuti munhu akabva atoita sekunge asingandizivi, akabva atoti iwe umbori aniko iwewe. Uya muchinda ainge ava kutoda kutonetsana neni. Ndikabva ndazobva paya, mwoyo wangu wakarwadza ndichitanga kufunga kuti nekutambudzika kwose uko kwainge kuchiita mhuri yangu pamusaka pake apa munhu ainge aita sekunge ainge asingandizivi. Ndikabva ndangosiyana naye ndokubva ndazodzoka kumba. Nemukadzi tainge tongogara tichingonetsana achingondibvunza kuti naimi, saka mari yose iya munoreva kuti yakangobiwa zvayo nematsotsi, tadii tambofamba? Saka iye paakandiudza kuti ainge anzwa kuti kwainge kuine umwe muprofita iyeye ainge achizivikanwa nekudzosa mari dzevanhu avo vanenge vakabirwa. Ndikabva ndaona kuti panapa I have to act very fast. Already neumwe muchinda wangu uyo ainge aine zvimashopu zvake, ainge achitengesa maelectricals, maTV, but panguva iyoyo kwainge kuine mablack and white zvekare nemadvd nemahi-fi systems. Iye ainge akandiudza kuti aiva nevamwe sekuru avo vainge vakamubatsira. Sekuru ava vainge vakamupa mushonga welaki. Ndikabva ndazotaura naye ndikamuudza kuti ndikudawo kuti unge uchindibatsira kuti ndinge ndichinobatsirwawo nasekuru ivavo. Tarirawo kuti shopu yangu haisisina kana chainacho apa pasindiketi rangu. Vamwe vangu vose vainge vakapera kutenga dzimba kumaSuburb. Inini nemudzimai ndisu chete tainge tichiri kungoroja. Mukoma iye akabva ati painge pasina kana problem. Chainge chichingodiwa kubva kusaidi kwangu yainge iri mari yedare. Iye ndiye ainge achazodira motikari yake fuel obva azoenda neni kumudzi. Ndikabva ndati waita hako iwe. Ndikabva ndazorongedza mari dzangu dzakati dzaita bho. Ndokubva ndazomuudza kuti stock yangu yose mushop yapera. Izvezvi ndatovhara shop because there is no need yekuti ndirambe ndakavhara shop imo musina kana chamuinacho. Saka takabva tazobuda tikabva tazoenda kumudzi. Mukoma takati tasvika kumudzi kuya, sekuru vaya vakabva vazomupa zvavakamupa iye, vakabva vazomuti ange achidzokera zvake kuHarare. Inini ndaifanira kuti ndinge ndichimbogarapo pamba pavo. Ndakagarapo pamba pavo kwezvimazuva ndichingobikiwa ndichisimbisiwa because vakangoti zvinhu zvauchaenda kunoona kana taenda uko kwacho kwatiri kufanira kuti tinge tichienda kunogadzira mhiko dzako zvinotyisa. Saka zvinoda munhu anenge aine hana inenge yakasimba. Saka ndakasimbisiwa navo sekuru vaya pavakaona kuti zveshuwa ndainge ndasimba. Mudare mavo vainge vaine imwe nyoka iyo yavo yavainge vachishanda nayo yainge iri cobra. Saka kubva zvandainge ndakapinda mudare mavo ndichingoiona nyoka iyi yakangozorora, ndainge ndichingonzwa hana yangu ichirova kuti zvino cobra iko kana ikangokaruka yatsamwa yobva yangondiruma, chii chinozoitika? So mukomana She, nyoka iyi nerimwe zuva vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizosimuka apo pandainge ndakagara ndobva ndazoitora nyoka iyoyo. Vainge vachida kuona kuti ndainge ndava nezvivindi here. Mukomana She, ndakangoti ndichingosimuka nayowo yakabva yasimudza musoro, yakabva yatanga kushinyira ichirakidza kuti yainge yatotsamwa, but ndakaramba ndichingofamba mukoma. Ipapo handina kana kumbonzwa hana yangu ichirova kana ndega ndakabva ndaona kuti pana pasekuru ava vainge vandishanda ende vainge vatsimbisa hana yangu, vatsigisa hana yangu. Ndakasvika paya ndokubva ndasimudza nyoka iya. Iyo yaitoita sekunge iri kuda kundiruma, but yakaona kuti ndainge ndiine zvivindi. Ndokubva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiigadzika pasi ndekuti ndainge ndapasa exam uye vainge vaona kuti ndainge ndava ready. Ndokubva vazondiudza kuti usiku hwacho ihwohwo taifanira kuti tinge tichizobva pamba pavo tobva tafamba tichienda kune imwe village uko kwacho kwataifanira kuti tinge tichizonoita mhiko. Ndinototya kana kutokuudzai kunzvimbo kwacho exactly uko kwandakazonoitirwa mhiko dzacho nekuda kwezvakazoitikamo mubako imomo. Mukomana She, takasvikako kuvillage ikoko mangwana acho makuseni kunze kwava kuda kunoedza. Takafamba usiku hwose
ende sekuru vaya vakatoti kwandiri, usambotya kana zvikara zvemusango nekuti sekuru vako naivowo chikara chemusango. Saka takati tofamba, pandakazocheuka ndakabva ndazoona kuti kumashure kwedu kwainge kuine shumba nhatu idzo dzainge dzichititevera. Sekuru vaya vakabva vaseka vakabva vati idzo shumba dzandainge ndaona vainge vari madzitateguru avo, dzainge dziri mhondoro idzo dzainge dzichititevera, dzainge dzakatichengetedza. Zvino takazoti takwira chimwe chikomo, ndikaona kuti muchikomo umu mainge muine mapako akawanda. Sekuru vaya vakabva vazoti mapako imomo ndo mainge muchiviga vanhu vemuvillage imomo, ndo mavainge vachiviga vafi vavo. Ngati tapinda mubako muya tikabva taona kuti zveshuwa mainge muine mufi, but mufi uyu ainge asina kuita zvekuradzikwa, but ainge akaita zvekugariswa. Then sekuru vakabva vazotaura nevamwe varume vaya vaviri avo vavainge vachishandidzana navo, vakabva vazoti vaifanira kuti vange vachienda kunotsvaka huni panze, neniwo ndikabva ndazonzi ndinge ndichivatevera varume vaya. Takafamba mukoma tichitenderera tichitsvaka huni, ndokubva tazodzoka. Sekuru vakabva vazoti tinge tichibatidza moto. Ivo sekuru vakabva vazoti kwandiri, iwewe muzukuru, sezvandakuudza uchagara muno kwe6 days, hautendedzwi kuti unge uchiona zuva, nekuti unofanira kugara muguva kwe6 days, nekuti uri kufanira kuti unge uchifa. Kana wafa wobva wazomuka, pauchamuka unenge wava munhu mutsva ende upenyu hwako hunenge hwatoshanduka. Ndakagaramo mubako muya kwe6 days, ndaiti kana ndikanzwa ndichida kurasa mvura ndaingoenda ndobva ndanomira ndakatarisana nacho chitunha chiya, ndobva ndachiitira weti, ndongorasa mvura ndakatarisana nacho. Uye ndaiti paya pandinenge ndichinzwa kuda kuzvibatsira kuburitsa tsvina, ndaingoenda ndobva ndangonoita tsvina yangu padhuzesa nacho chitunha ichi, nekuti vakati ndo zvandaifanira kuti ndinge ndichiita. Zvimwe zvekare zvandainge ndichiita ndiri mubako muya ndezvekuti ndaipota ndichirara nacho chitunha chiya, kunyange ndainge ndichitoona kutoti chazara honye chitunha ichi ende chiri kunhuhwa. Vainge vakanditi ndaifanira kutochibata sekunge mukadzi wangu wandinoda nemwoyo wangu wose. Saka ndaitopota ndichitochikisa, ndichitochiromensa, but ndichitoita nacho bonde. Zuva rechinhamba 5 rakati rasvika, sekuru vaya vakabva vazopindamo mubako muya. Vainge vaine sadza ravainge vainaro, but sadza iri rainge risina usavi. Vakanditi nhasi uri kufanira kuti unge uchidya sadza iri uchiseva pachitunha ichi. So mukomana acho ndakabva ndatora ndiro iya yainge iine sadza, ndokubva ndaenda ndikabva ndanogara pasaidhi nechitunha chiya apa chainge chatoputika, ndokubva ndatanga kuseva. Mukoma ndainge ndichitoseva zvekare nehonye, ndichitodya honye nezvinyama izvo zvainge zvichizonamirira pamusova uya wesadza uyo wandinenge ndaseva. Ndo zvandakaita kubva zuva rechinhamba 5 kuzonosvika zuva rechinhamba 6. Then mangwana acho makuseniseni ezuva rechinhamba 6 ndopavakabva vazonditi ndainge ndazadzikisa mhiko dzangu. Pandakabuda panze ndainge ndisingagone kana kutarisa kuzuva, nekuti ndainge ndagara kwenguva yakareba ndingori mubako muya. Takabva tazotanga kufamba tichidzokera kumaraini kwavo sekuru vaya. Takafamba muswere wese wezuva ndokubva tazosvika kumba kwavo kuma 11 PM. Makumbo awa ainge azvimba, but tichisvika pamba pavo pane mishonga iyo yavakatipa, tichitodya mishonga iya yavainge vatipa kana makumbo edu ainge achitoserera. Then mangwana acho makuseni vakabva vazonditi mukufamba ndainge ndichazosangana neplastic bag rainge rakazara mari iyoyo ndo yandainge ndichazoshandisa kuti ndinge ndichizodzokera kuHarare, because kana mari yebhazi ndainge ndisina. Vakabva vandipa madirections vakati uchafamba wakadai chizukuru. Mukufamba ndo pandakabva ndazongosangana nechimwe chipepa bag chainge chiine mari, ndo pandakabva ndatoenda kumain road, ndokubva ndatotanga kutohaika ndikabva ndazokwira rimwe truck rainge rakananga kuHarare. Ndichizosvika kuHarare ndokubva ndazotaura nemukadzi wangu, handina kana kumbomunyepera. Mukoma ndikabva ndangotomuudza chokwadi kuti inini ndainge ndakaenda kunoromba. Mudzimai akambopopota, asi sekuru vainge vakandiudza kuti
Kana ndikamuona achiita sekunge asiri kunzwisisa, ndaifanira kuti ndinge ndichitora umwe mushonga wavainge vakakuya vakanditi unongobuda panze paya paanenge achipopota, usamupindura. Kana wabuda panze unongonokora mushonga iwoyo wobva wazvizora kumeso kwako, wobva wapinda zvekare mumba. But paunopinda mumba unofanira kuti unge uchimuratidza mufaro. Saka ndakatopinda mumba paya ndichitoimba ndichitotamba, mudzimai ndokubva angoseka akabva ati zvamataura ndazvinzwa, saka mhiko dzacho ndedzekuti kudii. Ndikabva ndazomuudza mudzimai wangu kuti mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti ini ndainge ndatongofanana nemunhu ainge ava nebarika. Inge ndichida kuti ange achinzwisisa kuitira kuti musi uyo waanenge achida kuzoita bonde neni akaona kuti sikarudzi yangu inenge ichiramba kushanda, aifanira kuzvinzwisisa kuti zuva iroro rinenge riri zuva randinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizosangana pabonde nemukadzi wangu uyo wemumhepo. Saka nekufambawo kwenguva mukoma, ini nemudzimai takazoshandidzana ndokubva tazoita mari dzedu tikabva tazovaka kuno kwatakavakira kuno kuBorodale. Ati nekuzokurawo ndakabva ndazotanga kuona kuti zvinhu izvi hazvina maturo, because kunyange mari dzacho handitendedzwe kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Ndine hama dzinotambura zvekuti zvinopisa tsitsi, but ndinongotendedzwa kuti ndinge ndichibatsira vatorwa. Apa kana kuri sekuchechi, mudzimai wangu anobatsira sei vanotambudzika muchechi iyo yatinopinda. But chinondirwadza ndechekuti ini nemudzimai wangu tine hama dzinotambura, dzinotodya nhoko dzezvironda, but hatitendedzwi. Zvitori nani kuti tinge tichitengera mufundisi motikari kana kutotengera mufundisi imba than kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu dzinotambura. Ndo mhiko dzacho idzodzo. Zvino nekuona kuti zvinhu izvi hazvina maturo, ndopandakabva ndazotanga kupindwa nemweya wekuti zviri nani kuti zvinhu izvi ndinge ndichienda kunozvirasa, sezvo sekuru vakandiudza kuti kana ndava kuda kuzvirasa aiwa ndinobvumidzwa kuti ndinge ndichienda kunozvirasa. But izvo manje hazvichadi kurasiwa, zvirikuda kungoramba zvigere muno munyika yevapenyu. Hazvichadi kuti zvinge zvichidzorerwa uku kwazvakabva. Sezvandakuudzai kuti pane pandakambonzwa kuti kukuwadzana kwainge kuine umwe mukadzi wechirudzi uyo hanzi ainge achibatsira avo vainge vachida kurasa zvinhu zvavo zveurombwa. Ndakabva ndati rekedzai ndinge ndichiendawo ikoko. Kana mukadzi andinangana kutombomuudza, ndichitya kuti kana ndikamuudza maybe zvinhu izvi zvinenge zvakateerera, ndikangoti rekedzai ndinge ndichiitira, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichiita fungira mumwoyo rwendo rwembwa, ndokubva ndangopinda mumotikari. Mukomana chandinongorangarira ndechekuti ndainge ndichidhiraivha ndichibuda pagedhi, but pandakazongoparapatika ndakabva ndatoona kutoti ingahwani ndainge ndatova mumasvingo. Ndakazongoraramo mumasvingo muya, then the following morning ndokubva ndazochidhiraivha manje ndichidzoka kuHarare. Mukoma ndakati ndodhiraivha, mukadzi uya ndakabva ndazomuona ainge agere pasaidhi neni, akabva ati ini handirambwe zvekudaro, pauri ndichangotogarira vana vangu kana wava kusandida. Ndikati vana vapi? Ndopaakabva azondirakidza vision. Ndikabva ndatoona kutoti mumweya inini naye mukadzi uyu tatova nevana vedu vanokwana ivo kuita 8. Saka ini ndicharamba ndakangoti sona nedzinza rako. Ndopakabva pazotanga kutaurika nyaya yekuti iwewe mu60 years hausi kuzopinda nekuti uri kufungidzira kuti wakangwara, wanyanyisa kungwarisisa iwe. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakati ndatarisa ndikaona kuti zvose hazvina maturo. Zvinobatsirei kuti unotengera mufundisi motikari but uine hama dzinenge dzichitambudzika dzichidya nhoko dzezvironda? Ipo paya vanhu vaMwari pamunenge muchigamuchira zvipo zvinenge zvichibva kuvanhu vakasiyana siyana. Zvimwe zvipo I think zvinenge zvichida kungorambwa imi, because unenge uchitoti ndatengerwa motikari nemwana wesangano, izvo watengerwa motikari nemari yeurombwa. Hei, zvakangooma hazvo vedu we.